Wayo yaman salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Pana patunongwa ma latest panongwa nyaya dzinenge dzichipisa matiyo mana ose enyika pano nyaya ndine pana pa inyaya inovhundutsa inyaya inokatyamadza inyaya inoshamisa kuti wazukuru wambeya nehanda wabatwa nemweya upi wekuda mari kusvika pa level irori rakadai. So nyaya ndine pana pa ndiye mukadzi abatwa achida kuba mwana. Saka mukadzi uyu azobatwa acha explain nyaya yake da kuplay video chimobva mari uona handina nguva yakawanda ndiwanze kutaura ini ndakukwatidza video racho mubva mari kuona mumunzwe achitsanangura nyaya yake kuti why anga achida kuba mwana but advice ine ndekuti chengetai wana. Well saka mwana uyu mamuchimutora ndewenyu here amai? Aiwanga siri wangu. Matumwa nani kuti muyozoba mwana? Pane munhu anotenga vana anoendesa kuSouth Africa musoreva. Bratish musore vana. Oh, saka anozokupai mari kana aendesa kuSouth Africa? Vanokutengera makombi. Vanokutengera kombi. Nawo makombi. Andisati ndanawo nachitarisira kuti pamwe anogona kundirikira wana. Tarisai kuno kutona mai. Tarisai kuno mai tione fesi yenyu. Saka imimi mwana wamama tora uyu mama peka gauni kuti muningirine muzotora mwana muchipatara. Mawana gauni mari mapinda sei gauni mari wana sei chiheti chimachiwana sei? Tapinda zvakanaka panangotariso. Chigauni makachiwana kuti amai? Vamwe venyu vari kupi? Vamwe vangu vakatobuda vari kudze vari kutotsvakawo basi kutoitawo basa iroro rekuba vana. Imi munogara kupi? Tinogara kwaRex kuOverspill. KwaRex kuOverspill. Tarisai kuno. Gara zita renyu mati munonzani? Josika Nzimbe. Chitupa chirimu? Handina chitupa parizvo. Saka mwana uyu mamuchienda naye ari mupenyu here kuSouth Africa? Ndobuda naye ari mupenyu but anozouraiwa. Anouraiwa kupi? Anongobayiwa injection kuti afa. Anobayiwa nani injection iri? Newe. Tione jekiseni racho. Izvo zvandina nachizo kana ndaenda naye ndinomubayira mberi. Unomubayira kupi jekiseni iri? Chero pane ndaenda ndomuhandisa kakumakuru. Tione jekiseni racho. Parizvo nandina. Right. Mamunzwa mwana ndakadza chitawo ende zvotonyadzisa zvotosirisa. Wazobatwa so what's next? Mai vakuru wakaita kunge mai avo. Wakumaraka zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvinoshodesa. Right, ndine imwe nyaya iri very important panapa ende rimwe Medley no one rabuda nepa South Africa pa Joburg avo na Boss Cruiser na truks. Saka zvanyaita panapa da kuplay video iyi ndimobva mari kuona ndakashotika nchakuplay pana kuti mukaone but anenge achizoda kuona Medley inonzi Empire Trucks. Mune makuenda pa YouTube channel yakanzi Empire Trucks inova iri pakona apo iyo yakanzi Empire Trucks. Useche kuona full video pana maartist akasiyana talented artist ananakirwa nawo ipapo panochinzwa RIDDIM pana PTK pana G Brandon wakawanda vanhu vari ipapo. Mubva makomenda kuti pachado ipapo kuti pari sei zvakamira sei. Don't forget to subscribe. Oyo iro Medley avabate ziso tina lokatia akasiye wangu baby pa Zimbabwe tina rei undi ati buikene uni kupura kwa moms wangu tina Ashley tiripa moms wangu Shameni tiripa moms wangu Vanessa tiripa moms wangu ai tiripa moms wangu tina Tafi tiripa moms wangu tina Chonga tiripa moms wangu tina Douglas tiripa moms wangu tina Nyasha wenyasha moms wangu Begura kandipedza pao pati 1 2 shadabu sana wese wakazara matatu une energy yekwavanchoka ndosaka ini ndakuchuza pampaka uri kupedzera pampaka uri kupedzera tizunza mtaka mupenga kuwandisa mazero noziyonda kuchipa ngepero andimire kusvika ndave pa tap zviri kufaya mawanako baby ndiwakanchengeta for my love I do anything for my love anything for my love I do anything for
my love, for my love, I do anything for my love, anything for my love, I do anything for my love. Really keen for I'm go my plus down the meti. Confidence kutopura tebesi machena semupositori mukemenzi. Na ingoti ndichavaudza pipi nhasi ndovasiya yakwidza mamero vanotoda kundinyudza ushamwari wenhema sewai vachindibvudza. Na ingoti ndichavaudza pipi nhasi ndovasiya